tinokutendai muri yeZimbabwe nekuramba muinesu pano paSaint TV. Aiwa dambudziko kana richinge rawira umwe wedu rawira tose. Mukoma makadi yenyu? Takasimba makadi yenyu. Tiri nani? Koma Misheck makasimba ere? Muri right? Alright. Mukoma, mungada kutizivisa kuti ukama hwenyu na mukoma Misheck, ukama hwenyu wakamira sei? Nini ukama wangu na mukoma Misheck. Tiri mukoma nemunin'ina. Okay. Tichirewa mukuberekwa kwedu kubva kuna amai nababa. Alright. Dambudziko ramukoma Misheck roti makariona kubva richitanga. Dambudziko ramukoma Misheck dambudziko rinotirwadzei kana tichinzwa kana kuti tiri tsanangure. Zvinhu zvinotirwadzei zvakanyanya. Asi ndichaedza kuti ndikwanise kuita kuti nditaure ndibate zvanenge ndabata. Munhu akakura tichiona. Munhu akazvarwa asina kudai. Munhu akatozvarwa zvakanaka ari very intelligent. Munhu was very brave. Ende munhu aiita tunhu twake. Kutaura aitotaura zvakanaka mazwi achitonyatsobuda. Okay. Saka tichitaura kuti asangana nema-attacks anosangana nawo. Zvinozongoti zvaitanga tiri uri muri wadiki taisanyatsokunzwisisa kuti zvii zvinenge zvichiitika kana kuti zvakamira sei. Kotakura unoboneka kuzwa kuti ndoma-attacks aya aitaurwa zvataiona zviya zvakati nezvakati. Ora ndomawira azvinoita. Chokwadi. So mukoma matambudziko anosangana mukoma Misheck. Tanzwa kuti mudzimai wavo achiripo pamwe nemudzimai wavo nemhuri yavo ndeapi amunoonawo imimi samukoma amungada kuti mhuri yeZimbabwe izive? Madambudziko anosangana nawo matambudziko akanyanya. Tichitarisira kuti iwo semunhu asina balance haachakwanise kuti azvifambire ega. Zvinhu zvaakutonetsa. Kana kuti apinda muchimbuzi. Munhu wekuti akapinda muchimbuzi hatina sita. Anoita zvokugwadama. Saka akaitira paitira kuti abude ende tapo aspoila atsika pese panozara zvokuti anenge anofanira kutoti agezwe. Saka munhu wekuti pese papindira mutoireti anofanira kutoti agezwe. Zvireva kuti akapindawo kairi katatu anotogezwawo kairi katatu. Nembatya dzese nemito muchinja. Rimwe dambudziko raari kuita ndere eyesight. Haachanyatsoona. Kana kuti ndofunga akona zviri padhuze here, padhuze chaipo asi haachanyatsoona ba. Alright. Nyaya panapa inorwadza. Mudzimai hanzi mudzimai akaramba aripo. Mudzimai munhu akamira nanhasi achiri akamira nemhuri yake. Kutarisira kuti ezvinezvi ndiye munhu akutobuda achienda kunotsvanga angoita zvazvo kunotsvanga. Pane mungati wachiriwo kutoita basa rekutotsvanga kusvika pamo kuti chingonipa ndikuachirewo mundipewo kana shuga zvayo mundipewo kana sauti. Saka ndiye akumira nemhuri ngoti kangowanikawo kungoti aje zvingoita. Saka ari kuramba akamira naye achiripo. So kureva kuti mudzimai wavo ari kuramba achisapota. Vatete muroora wenyu munongadawo kuti kudii kune muroora especially nemamiriro aaita nemurume wake. Kunyange dambudziko raane makore anodarika 15 years kusofa kubva pavatanga zvakare kusvika parizvino. Chokwadi ndinotenda. Mashoko andingade kutaura kumuroora wangu ndeyekuti munhu akatumwa naMwari ende munhu anonamata. Kunamata hakusi kuenda kuchechi chinogara tichiimba tichiita sei, asi kunamata kwemunhu mumwoyo wako. Akandiratidza kunamata nerudo rwaanoita achimira nemhuri yake. Ende ndinonzwa kutya kuti ini neni chaizvo ndiri mai asi handizvigone zvaanoita. Nokuti ndiye atove murume pano
vanotoona kuti murume adya here, murume ageza here. Irresponsibility yake yemurume kuona kuti ndabikira baba ndaitira zvese, asi uyu atove mucheche kwaari. Saka ndinongotiwo kune muroora, Mwari vakuitire zvakanaka, ramba wakadaro. Chinova chidzidzo zvakare kune mamwe madzimai, kunyange varume, kunzwa kuti kunyange dambudziko richiuya, hapana chikonzero chaungapa chekusiya umwe wako, ndoinoti for better for worse. Mukoma, vari kurarama sei? Mudzimai tanzwa ndiye ari kutonotsvaga chikafu, zviri kuvakwanira here? Zvekupfeka vari kuzvikuwanawo here, Mukoma Misheck? Tingangoti zvinhu zvakatooma kana kuti zvakaomesesa. Nekuti kuti titi chikafu chichawanika, kutseketudza chaiko. Mudzimai ndiye akutseketudza bati tikati hazvisi kukwana, hapana zvisiri kukwana zvacho. Patorina idambudziko. Vana vari kuenda sei kuchikoro? Vana maendero ari kuita kuchikoro ndekuti iye mudzimaiwo akambodaiwo, asi wato nezvikwereti zvakatoti vanenge vachiti vakadzingwa vachidzokerawo kuchikoro. Dzimwe nguvawo matichers acho mamwe anenge akuziva kuti mwana wesituation yakadai, asi panozongosvika nguva chete kuti kuchikoro chine changoda mari, vanenge vachingodzingwa vachingoenda vachidzingwa. Hanzi dambudziko kana rawinga umwe wedu pano paSaint TV ravinga tese. So tinokurudzira kuti kune vanoda kubatsira, makasununguka kubata namba dziri pascreen motaura navo, kana kuti bata isu Saint TV tokwanisa kuti tinge tichinobatsirana nehama dzedu, achivimba kuti mhuri yeZimbabwe yanzwa dambudziko ichamira nemi. Ameno, vatete patikakurukura makataura mukati munorwadziwa nekuti izvi hazvisi zvega, zverudzuro hazvisi zvega, makati runogona rutori uroyi kubva paakatema Chikiti. Ameno, kunzwa kune vamwe vanogona kubatsira vezvemweya, kune vamwe vanobatsira zvakasiyana siyana, mungada kuti kudiwo kwavari? Chinhu chandingada kukumbira kana chandinoshuvira zvichibva pasi pemwoyo wangu samai ndechekuti mwana wangu dai agona kuwana arapika. Nokuti kana wakabereka hura hunorwadza, haugoni kuvata ukazwa mwana wako achichema, unotomukaona kuti chii chiri kuchemedza mwana. Asi kana unoona kuti zvese zviri muromo zvese ndipo zvandingada kuti ndimuke kuti anyarare, hazvisi kuita, unotopedza kutsvaga rubatsiro kuti mwana wangu aita sei, mwana wangu anyarare. Saka ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti chishuvo changu ndichokudai pagona kuona vanobatsira, chero mubatsiro ungaitwa kuti arapwe vanhu vanorapa, vangave kana zvikadzi vanobatsira chivanhu chaicho, vanonamatira kana zvikadzi endai munoita zvinengei, isusu takungoita zvekuti mwana wangu agone kudzokera panyama yake, agone kubatsirika, aitewo munhu sezvaakazvarwa akaitwa pakuberekwa. Chokwadi. Aiwa, ndofunga mhuri yeZimbabwe manzwa dambudziko riri pano, mutoro tinotakurirana. Unogona unewa vanozwa vanobatsira, vanoshandira, aiwa kana kuti iwe uchitoshandira. Herino dambudziko ratinoda kuti tinge tiri tinobatsirana. Tichida kukutendai nekuramba muchitsigira Saint TV. Aiwa, tinoziva kuti hamutirasise uye hamutisiye tiri toga. Aiwa, thank you very much. Tinokutendai nekuva nesu pazuva ranhasi, chivimba kuti dambudziko renyu zvarasvika kunzou zvinofamba zvakanaka. Aiwa, tinotendawo nesu. Chokwadi. Mukoma Misheck, Mwari akuitire zvakanaka. Tinoshuva kuti muite zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvionera, kune vese vanoda kuti tinge tiri tinobatsirana namukoma Misheck, bate panhamba dziri pascreen kana kubata direct namba dzavo, zvobva zvafamba zvakanaka. From Uncle Said, the only Zim uncle.